tese social media manoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa nhasi pano pachirongwa tine munhu waMwari wandoda kuti ndinge ndinointroduce kwamuri. Tombokurukura navo pano pa Hard Talk with Uncle Saint. Asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe aiwa paRuwa Media aiwa subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa munhu waMwari makadi zvenyu. Tinofara makadiro. Aiwa tinofara. Aiwa tida kukugamuchirai pano pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint. Vangada kuziva kuti munombonzani. Alright, ini ndinonzi Kevin Stephen Tafadzwa Gonde Nyamakanga. Alright, dzokorodzai futi ipapo. Kevin Stephen Tafadzwa Gonde Nyamakanga. Alright. But popular known as Bishop Kevin Nyamakanga. Alright, Bishop Nyamakanga. Right, mungada kutizivisa kuti calling yenyu Bishop yakatanga sei, chii chakaitika, makazviwa sei kuti imi mune calling munhu waMwari? Alright, thank you for asking this good question. Ini ndakadanwa naMwari kumashure 2004. Okay. Ndiri kuchitumidza kuburikidza nekushumira kwandaita ndiri kuchurches Ambassadors for Christ Ministries International. Okay. Ndopandakadanwa. Alright. Ndakatendeukira pari paCrusade. Alright. Yaitwa nemuranda waMwari akazoenda kumusha vanoitwa Apostle Abel Sunday. Alright. But kuti imimi madanwa kutendeuka nekudanwa mungada kukupatsanura here because vanhu vanotendeuka vazhinji. Mukada kuenda kumachechi akazara thousands and thousands of people. So tiri kuti imimi Mwari vakataura nemi here uye vakataura nenzira ipi kuti imi muri mushumiri uye muri bishop? Alright, zvinoita mukudanwa kwaMwari. Mwari vanokudana nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe vanogona kudanwa Mwari vachitaura navo muzviroto. Vamwe vanogona kudanwa naMwari uchiona zviratidzo tinoti mavisions. Vamwe vanogona kudanwa naMwari vachitotuma munhu kuti enda unomuzivisa kuti ndiri kumupa a mandate. Munogona kudanwa naMwari kuburikidza nemasituations eupenyu ekuti dzimwe dzenguva unogona kutopinda mune mamwe matambudziko. Ese izvozvo zvese zvichiedza kukunongedzera kuti wakadanwa naMwari. Inini mukudanwa kwangu ndakaita nguva yekuti ndairatidzwa ndakarara kuhope. Dzimwe dzenguva ndakarara ndichiona ndichishumira boka ravanhu vakawanda. Dzimwe dzenguva ndichienda kumakomo kwataindonyengetera vari vachikuratidza zvimashort visions. Uchishumira pamwe pako uchifamba uchienda kunoshumira. Kwakuzova neconfirmation yakazouya kuburikidza nemwe munhu waMwari vanoitwa Baba Chitiyo. Vakazonditi une kudanwa kwaMwari kuri pauri. Alright, kune kuti chakanga chave chiprofite. Chakanga chave tinotenda kudaro. Alright. Imimi muchizotanga kushumira makazotanga kushumira sei? Kubva ipapo manzwa kuti mune calling muchienda mberi. Alright. Chekutanga of course vazhinji havatende kuenda kuBible school. Okay. But kwakanakira pakuti unongo uchingoenda kunongodzidza one or two things. Haudzidze kudanwa. Kuenda kuBible school kungozondozadzisa zviripo kare. Saka pa confirmation yawo yandopandakanzi enda kuchikoro. Pandakazoenda kuBible school inonzi Ephesians School of Theology kuMuno Mukwadzi. Okay. Kandoita makore andakaita from there ndikazotanga kushumira. Kuroti Bible scholar. Yes. Alright, aiwa tinotenda. Munhu waMwari timbodzokera kuupenyu hwenyu. Imimi mune mudzimai? Mune mudzimai. Alright, nevana? Nevana. Alright, kuroti muri zvakarongeka. Mbori iripo. Aiwa tinotenda. Ndakutongobvunzira hangu nevamwe vari kunze uko vangada kuziva kuti zvakamira sei area iyoyo. I'm a husband, I'm a father. Alright, tinotenda. Mudzimai wenyu nevana venyu vanotenda mucalling yenyu. Zvakanyanya. Vanototenda kuti tine munhu waMwari. Vanototenda kuti panapa tine zvinhu zvitatu. Okay. Zviri pamunhu mumwe chete. Alright. Tine munhu waMwari. Alright. Kana kuti muranda waMwari. Tina baba. Kana ari mudzimai anenge achiti ndine husband. Alright. Ndiri 3 in 1. Muri 3 in 1. Aiwa tinotenda. Munokwanisa here kuzvipatsanura kuti
muri mumba ndakasichiona vamwe madzimai vongoramba kuti munhu wamwari vari kudzimba dzavo. Imi munokwanisa here kuzvipatsanura time yekuti iye zvino you are a man of God, iye zvino you are a daddy to your kids, iye zvino you are a husband? Yes, ndokwanisa kuzvipatsanura. Alright. Yeah, exactly. Hazvikunetse here vose munhu wemweya akakunze kwese uko vanhu vanenge vachiti man of God, pastor, bishop, hazvizokunetse here kuadjust? Alright. Mudzimai wangu anoziva kuti apa pane zvinhu zvitatu. Okay. Pane murume wangu, pana baba, uye pana mufundisi. Alright. A man of God. Saka vana vangu vanotozviziva. Sevangu ndakavadzidzisa kuti kana tiri kuchechi handisi dead. Alright. Ndiri bishop. Ndiri mufundisi. Kana taakumba mudzimai wangu anotoziva kuti ndiri matauriro andinoita ekuti pandinotaura anotoziva kuti iri izwi riri kutaura havasi baba vari kutaura. Okay. Iri izwi havasi baba. Iri izwi iri munhu waMwari akutaura. Iri izwi iri this is my husband. Saka ndine mazwi matatu anobuda mandiri. Saka mudzimai anokwanisa kunzwisisa kuti izwi riri kutaura iri mufundisi, but avari mufundisi ava mashoko akutaura romanzi ari romantic aya zvakureva kuti havasisiri baba vari kutaura. This is my husband. Alright. Because by end of the day I'm a husband. And I have a sexual life to live. Alright. Yeah. Vafundisi kazhinji papo vanopanzvenga vanoita sevasingaite havaite game irori here. Zviya ini ndinozviita kumukadzi wangu. Ende zvinonaka. Alright. Tichapabate ipapo. Aiwa, ndofunga muri kuzvinzwira nyaya yachona yave kuda kudzama tichikurukura naBishop Kev. Regai ndovati Bishop Kev handiti kuitira kuti zvikurumidze zvave zvapinda mamuri patinoda kuti timboongorora upenyu hwavo, tiongorora zvakare his spiritual life, his calling necongregation yavanotungamirira. Munhu waMwari. Yes. Muchiri kusvondo yamaipinda ndokwamuchiri here? No, hakusisiri. Indava chii chakaitika futi? Alright. Mukushumira tinosangana nezvakawanda. Shoko raMwari rinoti the paths of a righteous man are ordered by God. Kureva kuti unogona kudanwa naMwari uri mune imwe ungano. Mwari vokugadzira vokusvitsa pane imwe level yavanenge vachida kuti vakusvitse, nekuti our steps are ordered not by ourselves but they are ordered by God. Zvekuti kwandiri izvezvi ndakapinda masangano akawanda. Alright. Akawandisa. Pamwe pacho unenge uchizvitungamirira weri kana wapinda. Pamwe pacho unenge uchipinda nekuti wapushwa neshamwari. Pamwe unenge uchipinda nekuti wapushwa nemamiriro eupenyu. But by end of the day you need to understand kuti wakadanirwa naMwari papi uye kupi. Alright. Tiri papo ezvino muri kupinda kupi? Izvo zvindiri kupinda nonzi faith impact generation. Faith impact generation. Yes. Alright. Ndiani mutungamiriri kana kuti founder ikoko wekereke? Okay. Kereke, the church is founded by Jesus Christ. The church is founded or was founded by Christ. But you need mutungamiriri as an overseer. Asi boka iri ndimi makaribatanidza. Ndizvozvo chaizvo. Alright. Tiri papo munhu waMwari, chimbotizivisa kuti chii chiri kuita kuti makereke vange vari vakawanda. Ndinosichinzwa vamwe vachiti umwe muprofeti achiti ndinotenda prophet Ningi is a prophet. Of course ndinotenda pastor Ningi ndi pastor. Ko munoregera ungobatana nekutendana kwenyu ikoko then mongova chinhu chimwe chete. Handiti kereke muviri waKristu. So sei tisichitadza kunzwanana ipapo, chii chinoita kuti musabatane mafundisi? That's a very good question. Thank you for asking that question. Chinoita kuti machurches asabatane, one is greedy. Power.
greed and power. Alright. Ndo zvinoita kuti machechi asabatana. A good example, musoro tiri muviri waKristu, Kristu ari musoro. Izvozvo tikatarisa maoko angu, tsiye dzandinadzo, but tsiye, muromo haugoni kuti kune tsiye hausi kugona basa. Nekuti zvikuitwa netsiye hazvigonekwe nemuromo, zvinogonekwa nemuromo hazvigonekwe netsiye. Tsiye dzenyu tikadzibvisa ipapa hamutozooneke zvakanaka. Pane zvadziri kutoshanda. Nzara dzenyu pane zvadziri kutoshanda, but gumbo harigone kuudza nzara kuti hausi kugona basa, nekuti zviri kuitwa nenzara gumbo harizvigoni. Saka chiri kuita ndechekuti mhino iri kufunga kuti inini kufema kwandiri kuita ndichipa munhu mweya ndini ndaa number 1, ndini ndinofanira kunzikwa. Ndo zvaita kuti tive nemaministries nemadenominations akawanda, nekuti mumwe anofunga kuti inini tinopiwa grace dzakasiyana mukudana kwedu. Mwanopiwa grace yekuita vanhu 50, yekutungamira vanhu 50. Mwanoita grace yekutungamira vanhu 1000, mwoita grace yekunganza 60,000. But hazvisi kureva kuti aunganza 60,000 ndiye chete, kana kuti ndiye ari pamberi. Mutezo uri pamuviri waKristu. Saka chechi ikanzwisisa kuti inini ndine vanhu 1000, imimi angosendi mune vanhu 20, but zvese zvatiri kuita tiri kubatsirana kuita chakanaka chinova kuumba muviri waKristu. Ndofunga murungu wazvinzwira. Nhasi tina Bishop Kev. Bishop Kev vatiri kukurukura navo pano paHeart Talk with Uncle Sandy. Bishop, yes. Mubvunzo wandiroda kuti muzotanga nekupindura pachikamu chinoteera ndewekuti saka tiri kuti kana vanhu vaMwari vave greed, zvekutadza kuti muri kutadza kubatana sevanhu vaMwari, saka toti simba rekuchinamato richiripo here apo? Ndo mubvunzo wandiroda kuti muzopindura patichabva pakunwira mvura. Aiwa, handei timbononwira mvura, musabve ipapo, ngatirambe takagara.